chingamidza changamiro kusvika pavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri mumashure mangu vana mai tichivedza mupoko kuti uchire vana baba idzogorore zvakare Penyato. Oh, na batawa hivi. Pamsuri changamiro. Ava ndibamukuru wemudzimai wangu inano vabuda. Ava bamukuru avo kama uripo natezvara vangu inini vane tu vakadzi bamukuru avo. Mukadzi womukuru iye hanzvadzi nehanzvadzi natezvara vangu inini. Saka mudzimai wangu achiona ava murume watete hanzvadzi yababa wemudzimai wangu. Ndifunga ndichangopfimba mudzimai wangu ini ndikamupfimba ari kumba baba mukuru. Ndamupfimba bvatawirirana zvikanzayo itai kuti ana atete vazviziva vanovara dzimai wavo. Ndifunga vakandipa mukana ndikasvika mukati memusha. Vandipa mukati memusha ndikasvika pakuwirirana nemumwe wangu tikatorana tikatanga kugarisana. Asi chikazonetsa pakugarisana kwati tingatakaenda nemudzimai wangu. Vakanga vakuuya nemaquestions pamba pangu inini. Ndifunga maquestions acho ndekuti zuva rokutanga vakana dzimai vese vari 2. Vakasvika vakarova doors kusenseni kwakwakwa munosvika nemasoja makarara marwere akaita dhoo nemabudiro andikaita zvikandishamisa. Kulongotsa morari. Ndandiri pamorari ndisika morari. Ndichikuda panze ava baba vandikawana varipo nemhuri dzavo vakati mugere sei panapo. Ndikati naibamukuru kwakanaka here kusvika kuseni kwakadai marwere amaita dhoo aya mubvunza kuti mugere sei. Asi pano zvamutinzwa here kana kuti mudzimai wangu pane mashoko yaari kuuya nayo kwamuri kana kuti atezvara vangu vane mashoko yavakutumai nayo mimi sabamukuru pandiri. Ndikaendedze mumwe wangu pamwe pane kutadzira kwandiri kumuita kuno kwaari kutsanangura kwamuri. Funga mudzimai ndikamudedza vadzimai vavaripo. Ngati ameno amai mwana inzwe mawira aita vanavo. Funga mudzimai akabvunzwa akati ndisitigere zvakanaka. Ndikati koimi bamukuru zvamukutaura izvi mukuzviwana kupi? Ava akati musara memushishina munhu siyanai nazvo. Funga ndikangozvinyarara but ndani nequestion mark. Vavaenda zvadaro ndikanga ndine vana. Mudzimai wangu ndikamutora nemwana wake ane gore ne8 months. Mwana wakaitiswa nomumwe munhu asi ndikazvigachira ndikati ndikwanisa kuchengeta mwana ndozoranga yangu mhuri mwana uyu kana akura. Pakusiyisa kwatikaita mukaka mwana uyu vakandipa vana 2 vasikana vaivaraidza mwana uyu pakusiya kwangaita mukaka. Tanga kugara nevana ava. Takugara navo tisati tasvika pakunodzorera vana vakazodzoka naatete vaivai pasina mumwe mukadzi wechi2 asiri atete vaivai va2. Funga vakasvikira munda ndichita makomba. Atete vakasvika kumba vakasvika munda mandikanga ndiri ava baba. Zvikanzi tasvika pamuninga tamire bamukuru. Kati arege tigare pana vanhu. Handisi kunyanyomira ndakienda. Ndikati bamukuru ndizvo here zvikuitika. Ndikati tasvika kumba kwenyu kuti atete chaivo vasvika kumba. Pasi chaipo mukuramba kugara chii? Zvikanzi pamunini mashinga here kugara nemunhu. Ndikati mashoko amutaura imumbozviwana papi zvokuti mungandibvunze ndashinga kugara. Okutanga vakambouya nemashoko akana ezvinezvi mayami muchitaura kuti mashinga kugara nemunhu. Imimi point yenyu iri papi? Ababa vakatadza kuti pindura zvakakwana vakatsenga mukanwa. Funga ndikavatora ndikaenda navo kumba. Vanzwa mashoko ndikanga ndataura. Ndikatuma madzimai angu amura ndikotenga chingwa vakachishaya. Vachishaya chingwa ndikati chinotenge mabhisho. Mabhisho yacho vakasiya tii vakada kufamba vachidya mabhisho zvinenge zvichiramwa baba. Ndikati imi bamukuru chii chimbonatsa kuitika pamuri? Ndifunga vakazodzokeredza vakakwanisa kugara pasi vakazonwa tii nemabhisho yayo vasungwa vaenda kumba kwaona adzimai. Vandasara nomumwe wangu ndikati iwe unombobva wadanana here nabamukuru nokuti mawira avakuita pana pane action ine handisi mwana mudiki. Kuti vandichinzi baba wapatience nemumwe mwana ndikakudziwa nemwana wangu ndisa ndikagachirewo nemwana wako. Mawira akuita bamukuru adzo kuti munhu ufanira kunge muchidanana. Mudzimai wangu haana kukwanisa kundipindura panguva iyoyo.
ndikabva ndakwanisa kungozvinyarara ndikati uyu mudzimai wangu mwana mudiki ndichadenha rimwe zuva ndinoiwana kubasa. Ndaifanira kunge ndikaenda musi wa 1 December kumasvingo ndokwandinoshandira. Ndibva ndati madzimai chinodzorerei vana vangu vachivaredza mwana wemukaka nokuti mazuva ekudzokera kubasa ita sei akwana. Funga madzimai akasimuka nevana vakaenda kwababa vakandodzorera vana. Pakudzoka kodzorera vana ava baba vakaperekedza mudzimai wangu vakaita zvavakaita murodi nemudzimai wangu. Mudzimai wangu asvika kumba kumanheru funga akati ini pane zvekundinetsa ukati mumwe wangu ndikati chii chikunyanya kunetsa nokuti iwe tasone mawiri akuita bamukuru wako pano apa ndokwabva kusiya vanototi pane zvekundinetsa taura kana pano zvatiri kukanganisira totsvaga vanhu vanogadzirisa nyaya yenda pachii nokuti so tiri parwendo kufamba kuenda kwatiri kuenda. Kumanheru mudzimai haana kukwanisa kutaurira nyaya kunze kwakuchena ndifunga paakakwanisa kutaurira nyaya iyi kwakuchena kunze zvikanzi nyaya maibvunza nezuro bamukuru ndikuda nawo bapi handinyeperezva mukutaura chokwadi vakatondiperekedza tikaita bonde tese murodi kwakuya kwandikaita vachitondibvisa jatewo ndakuda mwana wane akura. Asi zvaninetsa ndezvokuti imi ndimi kuchengeta mwana hamusati mabudisa muromo iwowo wekuti ibvise jatewo ndonyaya kundishungurudza. Ndikati iwe ndikakuti kudini oraiti pakuita bonde kwamuri kuita mukuzvidzivirira here zvikanzi ayo hatisokwanisa kuzvidzivirira nababa. Zvadaro nyangu ndikaendesa kwaSabu. Yaendesa kwaSabu kubaba vakatumirwa mupurisa waSabu. Musi wafanenge vachiya kudarira Sabu kubaba ava nakuya vakati ateta avapo handikwanisi ndiveko pasina atete. Ndikati hazvisi atete ava nabasa panyaya inokuti baba ava ndovaiva nemaquestions kumba kwangu. Baba ava ndovairara nemudzimai wangu. Ivo ndo vatiri kuda. Atete ava nabasa panyaya iyi. Ivo ndo vatiri kuda. Nokuti munhu wavaita naye bonde ndiye ari kutaura maitire avaita mushure mokunyumwa nemawiri aita baba wapamba pano. Zvadaro mupurisa waSabhuku akadzokera futi musi waidiwa asi wawakauya vakapa maquestions mupurisa waSabhuku. Ndikaenda kwaSabhuku ndikati sei dare risina kugarwa nhasi ndikakwira ndare zvikanzi achichiriwa pamaquestions mupurisa wamamo. Ndikati musungwa akudze zvekuita ndiye ngauye padare atete ava nabasa. Funga vakazouya baba vakasvika padare raSabhuku. Komiti yaSabhuku jasi yakaungana. Baba nyaya yakabvunzwa yakataurwa bonde nemukadzi vakabvuma kuti vaiita. Kuti vachibvuma kutongeka padare raSabhuku racho vakaramba baba. Bva ndatora maminitsi angu yanomaere kwaSabhuku bva ndaenda naye kumba kwangu imomo. Baba vakazorongawo mesi dzavo nevanhu vavo vakazotumawo kumba kwangu zvisinei naSabhuku. Vakazoti panyaya iyi ndikuziva ndaibvuma asi ini ndine mbudzi 5 netsaga refetireza resi. Tambira zvinhu izvi funga zvinhu ndakatambira ndikatengesa fetireza nembudzi 2 mbudzi 3 ndikamuka ndichiwana dzisipo patamo. Saka pambudzi 2 dzandikatengesa nefetireza ndo pakazowanawo mari yokunokwira kwandikaita dare kwachangamiri kuti tinge tiri pano. Ndo mamiriro akaita changamiri iyo vachishiriyo zvakutaura kunyepa murume ari kunyepa zvakutaura inini muramu wangu ndaigara naye papa pangu inini ndopakamutora amutora pamba pangu achigara naye zvese zvakutora kuti tumubvunzo ndakasvika naadzimai vangu apana kana tumubvunzo pandikambomubvunza kana ari kunyepa handisi chikomba chomudzimai wake ndichikomba chomudzimai wake pakuita sei pavari kuti vakauya vakaperekedza vana ini ndikazorara navo akandiona ndikarara navo ndikarara navo kupiko ndakurara navo ndakabatwa nani ari kubatwa gurugwa chava ari kubatwa gurugwa ari kubatwa gurugwa ari kubatwa hembe ari kubatwa bhutsu ndakabatwa chii akandiona ndoupi chokwadi ndakamupa zvakaitika mai ndatongwa kudare ini ndikaona dare riri ndisina kutongwa zvakanaka
dai kona kwangu dai unotongwa kuno kwa guru kana kuti fukusiri ko village nogara murumo ndakabva ndaenda kuyoku ndakambombonyezewa akandikuita murume padaro aida kundirova pese paifamba pese aigara akabata matemo mapanga ekuda kundicheka amai vangu chaivo akasvika kunovaudza amai nyakubaya akasvika kunovaudza makutinesi mamwe adzimai vangu akavaudza adzimai vangu vachituvese kuti anoda kundiuraya vakanditi bhadharai zvenyu baba womwana kwaiva kutya ndanga ndakungoprotecta upenyu wangu chete ende kana kubhadhara kwandikaita kana kubhadhara kwacho kwandikaita ndaisaziva chitemutemu dai ndaiziva ndingadai ndikauya pano nokuti ndakatombonyedziwa ndikatorerwa zvinhu zvangu mahara ndisina chandaita shirika kuti vanhu vakakuzvinyira vakaradza kupa kodzero dzavo ndakadzvinyirirwa ende vakashandisa ukama kana iko kuno ndainzi uri kuenda kuna asekuru wangu amabhandi uchazviona ndakakaita panguva yakaoma pese pandikanga ndiri oya kunowarowa here andikutoenda kuti uya zvakanaka zvokuti ini ndakatadza kuziva pandikatora mbudzi dzangu ndindaifana kuuya kuno kutaura nachief enda pakati kuseri enda kuseri mira apo pakati mira ndiani vako vanhu vari pano ndibankuru murume wangu haunobvi waita bonde nabankuru nabankuru takaita bonde asi rangarire kumanikidzana bankuru waindimanikidzira kundimanikidzira kwakaita tichibva chipatara kwaindiendesa nerodhi yemusango yaka ndisingazivi inini kwari kutera nokuti pamwe mbi yangu ndiyari kuziva rodhi tasvika parodhi zvikanzi ngatizororei pamenini ndakavabvunza tako kurodhi yaukoya kune chibhiriji chinoenda kukipi ndokwatakaenda tatazorora pasango ndikati kwesu sitazobva sei ngoti tichiuya nogara pana pasango zvikanzi inini zvandikutoda vanhu ndikuda bonde ndikati kwakuda bonde ndai imimi murimi makandidenza kuti uya nemwana timurapisi ndofunga ndikavafunza mvunzo iyo wakati mwana uya nababa wake mari yakabhadhara inini ndekuti murapisi asi mipari zvinhu ndikuda bonde wakandimanikidza ndikasvika kuita bonde ini akakubata pa inini akatanga kubata pa kuti muite bonde naye wakasvika notigadzi tikagara so tikamagara tatakaita ndakagara ndatakagara zvana ndakaita izvi wakatanga undibata zamu semabata andakaita izvi wakatanga undibata ruoko rwawo mburugwa rangu inini ndabva ndavati koimimi kochizha makuta patini imimi ndini makandidenza mandidenza ndauya nyara ringoshanda mani daiso nhasi unenine tomboti nhasi inini ndauya semawira andaita kai makunditi nini ndikuda bonde inini andakukumbira apo pokadara akapisa ruoko mburugwa pakadisa ruoko mburugwa paipai iwo ndobva wanditi zvoni inini ndikuda bonde panapo pasina bonde inini ndinotokurova inini ndinotorova munhu inini kari kangu ndaitorova munhu izvo wakandimanikidzira mwana wangu nini ndakati inini ndoita sei bandiri kunoku inini mwana wangu aripo wemudiki akararavo apa ane gore 8 mwana wako ndobva akubata ndokuti bata kwakaita ndikasvika pakurara navo akabvisa bhurukwa ndiani ivava ndowakandibvisa bhurukwa wakasvika pakurara navo ivava mukuru wangu apa makaita kangani ipapo takaita kokutanga tagumba titaongonga ri kugadheni vwadzinga vana vatiende kumango vavhara dho ndikati kuendevo zvamunatozoti ndine munhu wangu tikuwirirana naye ndindimakanyatonditsigirira inini kuti aiva munhu ari right nhasi unomudaramba muchindimanikidza kuti tiite bonde neni muda kuti ndiite sei kandimanikidza kana kuti ndigara natende chaivo dzimwe dzenguva waiuya wachiwanza nyaya ana tino chaiwa dzimba mba dzimwe nyaya dzetinodzetoo wari kuda kuvharidzira inini kuti ndisataura nyaya iyoyo vachiuya vachivharidzira vachitaura nyaya dzavaitaura ipapo inini kuti ndichitaura hatita ndaiwana mugana kuti ndiwadzati hatite ndonhawiri wakazomuudza sei awa ndakazovaudza mushure monga wangu vakuramba vachiuya nokuti nandaenda kumba koawa manje wakuuya kutanga vakaya vachigugudza dho ndakati vamwe munhu semunhu atumirwawo nababa wangu aiva muzoti vanhu vakagere sei vakapindura kuti ndikati tikagara zvakanaka ngechituwa wakauya kumunda vaona kuna varume wangu mumunda muyu handina kuziva kuti wakataura kuti kudii
asi atete nandinawo kumba kwakosvika ndobvunza kuti muzukuru wakagara zvakanaka ndakati aiwa ndakagara zvakanaka kudya kutodya toda sei tosiyiwo chikafu ndakati aiwa kudya inini ndakatorara nawo nzvimbo dzandakatorarana nhasi ndiri kutodziziva kuti apo ndopatikarara nanhasi kutoenda ndoudza ndakashandisa rodi iyi mumba wavo takarara apo vana vakadzingidzwa vakaenda pamumango pachikoro pai parokwidza pachirodi pane chiimba hatina mbobvira tarana makondomu nokuti iyo vangu asina chakazondiwadze ninjiudza mbi yangu achindiudza kuti kuziva nemamiriro akaita munhu ndomamwe pandakavakurukurira zvese nokuti inini asingazive mamiriro akaita banguru wangu inini banguru wangu nasingazive kuti vanotomwawo mapiritsi uye munhu ane chirwere ndichisvika kumba ini mama kwandikuudza kuti iwewe mwanangu ndikuziva here kuti banguru wako vanomwa mapiritsi asi undiudza kuti ukasendera nawo kana iwo watadza kuonera kuti nasiuudza kuti wokumangidzira kuita izvozvo iwe wachiziva ndo stage yandiri waida kuti uite sei ndakatorara nawo izvezvi nzvimbo dzacho dzandikutoziva ndikutodziziva pandikarara navo nopana vandikatorarisa mwana wangu takasvika pakuita bondero unoshoka ukarara naye ubate pamberi pake anokarara naye uradhisimisi mbeenda kuzorora nesembe kudai basa makarara kangati katri saka ivo atsanangura vantu atsanangura virasida kurume achiteerwa atsanangura zvese aperekedze vana atoita kubangura kubhokisiya vana vaende avasipo vana vakatoenda imidhibano orit imimi ndoda kubvunza kuti chamasumukira kuti mutaure chii chokuti ndakarara nawo ari pamurume wake no pataurwa nyaya mbiri kubvira kumurume nokubvira kumba kwenyu nokundaa kumurume mazvinzwawo orit vari muno vese vakakuvengaira manzwa zvatikutaura zvaataura ati kubvira kumba kwenyu kwacho nokungaa kumurume kwese ndo zvaataura asi ndiri kupokana nazvo amainini avo ini ndaigara nawo pamba pangu ndaidanana nawo tichokwa ndakarara nawo katatu havasi mbonyepa katatu minai uyanga asipo asati atombopinda patime inini yandikarara nawo katatu pano zvandikasema pana amaini pandavasiya amainini zvese zvava kundigadzirira ivo kuti ndakavasiya vakatogara kumba pangu manzi vakawanda vakaenda kumba kwake uyu vakagarawo ikoko handina kuzombodanana navo kunyepa ishe wangu ndikambombonyedzewa mambo wangu ndakanga ndiri panguva yakaoma ndichitobatirwa matemo nomapanga amai vangu vabereki vangu ndo vakazonditibhadhara zvako mwanangu nokukwatiwa achikutsvakana nomusango mese inini zvinhu zvangu zvakatotora ndikutozvida nokuti napana zvandikaita ndakabatwa nani musati ndakabatwa nani ndakazvita kuti ndinomusvita yei ndati chinyarara panopa jasi here panopa jasi simuka musi wakatongwa nyaya ikaziva nyaya yakatongewa murumoyoarama pakutanga marambiro akaita kati anhu zvaubvanangodaro naye zvazoti ndakadaro naye saka zvaziramba kuti nyaya iye saka murumoyo ndopakati zvaramba kudaiso ndiperichi maminetsi vanhu zvavaparara saka parara kwavakaita manje saka murumoyo achichira vaivanavo vabia vainganavo ndakaenda kwabhuko saka tagara ndakazoona varume vafuti vakauya kumbe kwagubhe uyo saka dzaiyo titaurirana tokupa chi tokupa mbudzi saka uyu murume aingati ningona kuita kuti tiwirirane
Ile mbuzi 15. Saka hatina mbuzi 15. Takushuka ichi mbuzi 5. Wakanga uri kwere. Ndine ndiri. Bachitaura aitaura mumwe ndopamba 15 ndopamba 5 ya. Achishira. Makanga mavarova here. Aiyo ngasina kurova. Vanga vainani. Vega vana Sumukai. Sumukai mesima mlipo. Kumesemi. Yakuzuza kuna usoli. Baba chok. Asante makisi mangani. Baba nawanyola. Ngira beana. Aku dia pam second kita time kayak ban. Dia sudah rumit ini mire. Ai. Untuk dah kwenda. Coba hivi. Nyara rai kama mfamba hivi. Kama mfamba nyara rai. Nipa. Kama mfamba nyara rai. Nai, sangroti mnyaiti pa foni zifanaongeza peti dauda wewe. Uzile program yuri poda foni kwa mfano. Iwe tsaona muri choma zironda panya chisha kaitika kwa kwanga nyaya kaitika ani utinise chifambi kana chi kuti ndoda kutaura zvinochangira padare vanhu vakaenda kudare vakataurwa dare nasabu pataurwa dare nasabu pakarambika mumwangu akaramba nyaya ati mtimbu akaramba nyaya inini ndini ndakazona approacha kupe nekuda kwekuti ndakanga ndaona kuti kugara kwavo ava ndibamukuru vagubhe vanogona kusangana mune zvakawanda mumatambudziko kana mune mafaro ibva ndaaproacha gubhe ndakati gubhe tasaona apa ukama hwenyu madzimuri vaviri poitwa sei zvakanzi noosekuru nyaya iripo ndeyekuti vakarereka bamukuru vangu tinogona kutaura nyaya yedu kusvika pakupedza shuwa gubhe akanditi noosekuru nyaya iripo ndeyekuti vadaidzei vauye pano vagara apa titaure but tinoda kutaura zvinhu zvinotiwirirana panapa so ndakavadaidza ati mndu vakauya takataura akati gubhe no nyaya iripo ndeyekuti ndiri kuda ndipei mombe 3 ndakati iwewe gubhe pamba pababa mukuru wako unopaziva zvese zviripo unozviziva mukadzi wako akamutorera ipapo zvakanzi no kana pasina mombe 3 chindipai mbudzi 15 ndakati dzinongodzoka pamombe 3 muzukuru wangu tauriranai zvakanzi alright sekuru chingondipai mbudzi 5 ndiye akatanga kutaura mbudzi 5 ndakati atembo muri kuzvinzwa zvakanzi no mbudzi 5 ndogona kudziwana akati mbudzi 5 ne$50 mbudzi 5 ndodziwana $50 ndogona kumupa saga refertilizer ne2 huku ndobva zvanzi izvozvi nizvo ndozvida nhasi failure kundipa nhasi maminitsi angu ndinawo ndobva ndangokwidza nawo kwamama so takayambuka kumhiri natimbo akanobata mbudzi 5 ndakaenda nadzo inini namurehwa takanomba gubhe zvakanzi no hano kana madaiso zvinhu zvachena ndakati no ngapave nezvinyorwa zvokuratidza kuti zvinhu zvenyu zvaita sei machinhu chimwe chete maregererana maita sei pashuwa ndobvasainirana basa ndokufamba kwandakaita changa ndomusiri wandinomakarova here chishiri tabata bhisembudzi mati makatuka chishiri ayo makamubatira matemo here ayo iko kwahani kasabhuka kabatirwa nematemo ahani mbudzi makasungwa here kuti endai nadzo kana kuti makaenda nokuti makanga maona kuti paita nyaya pakanga paita nyaya asi avo vaspensa vakanga vataura kuti tiyanani panyaya iyo ndiri kuti mbudzi makasumanikidzwa yekudzora mbudzi mudanga okay kwenu munozivawo sei aiwa zvataurwa nevava ndizvozvo ukatenga nedzimwe tubu dzizoitwa nemasava 5 idzi 2 dzazoitwa nemasava imi muri pakati pamusoro kuti dziende mbudzi dzichangamira handisi kudanhoro mwana wekwete kuti dziende mbudzi idzi gubhe rakasvamba pedu achida kurwisa no handisi kuda izvo sei chita ndaiti kuti muchataura kana mutaura nyaya musaite saiti iye anokodhianoini sekuru ataura saiti ataura straight unoda muzveri chii noui namtimba ai uda muzveri naye pasepa ai mimi kana uyu achitandina dambudziko sei mutoda muichisimu iwe ataura zvakaupisa yei piwa mai mataura aita baba wangu ndosvikaiti
Zvinoita pakurarama usatarisirane pasi. Zvinoita hakuna munhu asina maadvaisa, hakuna munhu asina malawyers. Mamungagara mukati mumusha muno masabhu, muno madzibambo, muno malawyers. Uri kuona zvakaita nyaya yako, toda kukuudza zvaikaita. Uye akapiwa kufungwa nevanhu kuti zvaita zvakanaka, yabuda pachena. Kubhadhara kwaita yatwa evidence. Uzinzwisisa zvakaita nyaya yako, ndozvazoita kuti uyo akwire dare. Kuti wakamupa mbudzi 5 inosagara mwachete kusimawirana paukama mugare zvakaita zvakanaka, uyo baapiwa nevanhu kuti no mukana uripo bheta uende kwamambo kunobuda zvakawanda. Ndozvakaitika nyaya. 2 rikandisi pandawedzera. Inini foni dzangu idzi dzakashata. Saka muchiona ndichizosiyana mamwe madzimambo. Foni makafonwa munamba dzina 0772. Ndiri patoget ropinda muHarare. Mambo makadii tipo makadiwo ndiani zvika nyaya iri pando yekuti pano nyaya yekuti Gubha akabhadharwa. Saka avatembo vari kuti no nyaya iyi haifana kungopera post akapedza kubhadhara moti kudii naye mambo. Ndikati okay pana andipe comment. Ndobva yaiswa message pakapa. Ndiyo iyi wani inopinda pa akandongofona kaniswa pa message. Ndobva ndatoseka zvangu. Ndobva vanhu vaivazofona futi ndakumunda. Kuchinyaya ina nomboza kuti ari kunzi atembo ndiwe. Ndikutozvifunga pano pafoni yangu kuti ndozvairi kuti atembo ndiwe makanzi atembo chichi. Saka ndozvakaita pano. Akapiwa advice. Vanhu vakafona futi pafoni papi ndiwo matsotsi mamwe chete. Asi varaiti vanenge vaida kuti nyika iite sei. Ende zvandaifungidzira manje ungosika pano kutaura zvakawanda chikodzero. Uye akanga aita Major Street. Asiri anochacha mafasa akadaro mushando basa redu isusu. 2 hawaifana kutaura muromo kuti ndikatesta amaini pano zvandakaona. Wozi kana uchitonga munhu ari kutonga ipanapa handisi kuvillage level kwedu. Ndiri pahigh level. Nandakagara so ndeichitoona kuti no handiwanza zvitaura vakadziva kuzvakava kutaura. Pandavati stop. Ndaida kunzwa kuti namutimbai munoda dambudziko here, nauyu masunga munoda dambudziko here, naamai vari kumunoda dambudziko here. No ari pakati ndezvandanda toona kuti okay dambudziko riri papo. Hatidaro. Ende zvazvisvikuita apa ndezvokuti panapa tikatadza kutonga zvakanaka mumhoresana. But mauya kunopera nyaya. But ndiri kuti next time kana ukasangana nyaya dzakadai tinofanira kunzwisisa. Ende kuita my emotions kana tichitonga nyaya kusinde kutonga nyaya. Isi tinomirira saka tisingavhunduki. What is attention sabandere? Kienda zvadzo panze pepe. Kuye kuno kutokuti imbozororai. Tinongodzoka pano chingodzorova chiri muridzi wadzo ndiri papo. Mazvinzizwe. Ndodambudziko rakaitika panyaya. Mistake yawakaita ndekuti pawakapedza kubhadhara dai wakatsvaga kuti mutemo unoti kudii uchidadai zvakakusefa. Wakapanonoka. Saka zvapanoita kana pakada next time hatifanira kunge tichidaro. In the next time hakuna kuti kana ukavata nomukadzi ugotiwa ndaona zvandikatesa zvandikuona sina kunaka. Wanza point imwe yataurika uye ati baba mukuru vanomwa mapiritsi. Zvichireva kuti akasimudza nyaya pamutemo wedu wemunyika muno muZimbabwe medu yokuti anotaura kuti wakamudzvinyira nokuti wakaita bonde mwana mudiki zvisinei kuti makore akwanisa pazvinenge wakaita mubribe. Saka izvofanira kuzvingwarira. But zvisinei zvese izvi kungokudzidzisai kuti nyika inofambiwa so. Kana imi vakadzi vachichiri muri wrong hafanira kungodaira zvisina basa. Because kana mairegerawo shira achita bonde aita naye ari murampango yafanira kunge akazosiya kune kuri kuabuse. Mazuva ano kupa munhu chirwere kana kurara nomunhu musina kudzivirira ende musina kutarisa kuti mastatus enyu akamira sei panyika zvinokonzera rufu. Upenyu hwatinahwo hunopfuura panyika. Mazvinzwa? Shuga ndiyo inoti ikapera toti handei tonotenga munhu atengwe. Tongoziva kuti hedu mazuva ano chirongwa chako vanhu vakurarama namapiritsi but tofanira kunzwisisana. Alright zvisinei ngatidzoke panyaya. Ndibaba mukuru wako ndiye akativa munda wako zvakaitika zvakadarika uri kuti achiwari. I'm asking you, since you are quite a major. I need to make sure I get Number 3. We're going to go to Morian. I need to go to Mogonia. I need to go to Morian. What are the doctor? No, but Murmani gave what was this doctor? I see Planiaki, but Yakarapas evaluates like I'm Zizi. In the next time, some more get
ene nini ndiri free zvangu sei kana ukati ndamiste ukatadza ukauya ukandibvunza kuti apa usaita apaita sobhakara ini chaichai ndiri presiding officer ndokudza zvokuti zvese zvaari kutaura kuti ndenda muranda akatoudzwa kuti aidarikwa mapointi ndainenda muranda ende arikudza kuti no kana atodaro atosporamba mumakumbo kana kuenda mabhabhasini but isinei zvinoitika zvazviti iwe pangudza ukaita chafaita wani nokutonga kwaukaita uchiti ndiwe mambo uda kubhadha ndikuida mbudzi nhasi wani handiwo wakamuti uyane unonatsa 5 same day uyane wani nhasi kwamambo wakangochacha wakadi kuti zvawakapiwa maminitsi kwasapo wakaenda kuna mambo ayo vakaziva kumba kwangu manje sainisi munhu abvuma kuti arara nemukadzi wangu badarira sabhuku asi avakaramba kuzotongekana sabhuku wacho vada kuti tonga ndopa ndikakumbira maminitsi ava vakaziva kumba kwangu vachiti nyaya ndikuiziva bada nemudzidziti muri kuti tikurirane ndikatoti iwe wabvuma kuti ukarira nemukadzi wangu waramba kutongeka saka mudzidzi ndozokutoti iwewe nyaya saka ine judgment handisikupa kana usina kubhadhara mbudzi dzako nyangwe iyo handisina basa nayo inoda kubhadharisa nyaya yekuti wakatonga zvisiri wakapiwa zvinhu waifanira kunge wakateedza mutemo dai wakatora tsamba yako wakauya kuna mambo kana masikati kana kumba wamuchero nguva ndinoramba yekugamuchero ndiwo unochitengesera hori ndiwo unochitengesera magaka ukate ndiwo unochitengesera bonde ndichitomboita chikwere chinewo wakadi kuya kubvunza kuti vasekuru ndo zvandiwana aiwa kusekuru ndo saka ikuda mbudzi kwauri nokuti nyika haisi yako ndo yako wati kuda chii kwauri kwaari aimbaurira kwakaita nomukadzi wangu inanondibhadhara umombe nato ini ndikuda mbudzi wari ndatomirira kuti mbudzi noti handitombochacha kana usina kutaura kuti mbudzi yangu inouya sei iwe sauti urikuzwa zvikuita mwana wako ndati ndikuda mbudzi wakatonga nyaya wakasiri unofana kutonga iri mbudzi yangu inoya rii ndikuda mbudzi toda deti iwe wakamutaura kuti deti toda deti ngaiwe nhasi mbudzi kwete mangwana right iwe mubabi yako ari kuti kumunyengera kwaita mukadzi ndoda mombe but ino zvisinei isu tinopa mutemo zvinhu zvenyanga ari muramu wako asi wakadarikidza wakazoenda kusirika mudare vedu muno mombe inonzi $300 but iwe unobhadhara $750 wasvinzwa ndinokupa nguva yekubhadhara since uyo akambowana zvakawana izvi zvanga iri nendamura asi kutaura kwaita kuti nendamura ndishuwa tiverenge pafanu yedu nazideti 721 another 21 ichi skipa madare tu mambo wangu papo ndanga ndichikumbira kutaura ini kutaura chokwadi handina kana chandinacho handina kana chandinacho zvokuti ipapa vakazitora mbudzi vakatora zvese zvikatopera kana chikafu kana vana vache vanena mododi chaiyo chaiyo ende ini handina kumborera nomukadzi uyo ano iwe katatu kataura angasina kana ndasvikapo munyara kana ndasvikapo munyara kana ndasvikapo mwanzo zvandakutaura kana ndakutaura musina munyara 18 unenge ri mwedzi upi 18 February February end of February anayane 300 ndikandikudzidzise mwana wamwari kana wasvika mudarisi ukaona ndatiisa pauri ukagara wakaboya munhu ukaona vanhu vari ava nekupfekenura wemunhu mukuru wazvizwa vanotapedza kutoka chatinoramba chekuti munhu hafanira kumanikidzwa chatinoramba ndekuti munhu hafanira kuchidziwa munhu wese muzimbabwe munhu anokodzero dzani zvizwa zvekutaura
tiri kungokuudza ndangokutaurira mahighlights yezvinhu zvawakaita kamistake wachizivisa next time pakushwa ndakabhadhara kuhani ndapatadza nokuti ndakaziendawo zvangu kumutemo ndichibvunza ndoba ndatonzi hauka panonoka pesa mukapatadza kusvika ndatoona kuti ndakabhadhara chenda unosaina right next iwe waenda kudzi yangu iwe iya nyama yemugwa kwauripo usanakidzwa mutemo unongoti munhu anofanira kuteswa katatu toona kuti haana here chirwere wazvinzwa ipo panguva ino handiti bonde uri kuita nomurume wako right munodzoka kuno kudare inofanira kundoteswa musi wemanje mangwana naika wazvinzwa ino munhu tinofanira kupai 3 months vanofanira kudzoka January February March fanira kudzoka tidziwe kuti maresults enyu akamira sei wazvinzwa asi tiri kuti tati iwe yanyama yembokori baba mukuru wako achirega kutamba nawo wazvinzwa tinozotonga dzimwe futi ida murume wako semadira wakamuita ende iwewo usaite hasha dzokuda kutema munhu tiri kuti masako ngazi ndishoti tapedza